How are you, Zimbabwe? It's your main Brooms, Mr. Brooms, content creator, dancer as well. Today, tina Van Choga. Oro wamwe munomuziva nekuti pindikiti. Van Choga, my guy, how are you? Aiwa ndiri poa Safe here mwangu. zvese correct. Ndikufara kuti wamboona siku podcast kwedu. Aiwa tatiti mukushanyirai. That's nice. Tisataenda anyway. Yeah. Wanzwana ndichikuintroduce nchiti pindikiti. Pasong This is my question as usual podcast. Pasong yaya wairewei chaizvo because I have seen vanhu vakawanda vane matheories akawanda. Vamwe vangu vakutotaura zvimwe zvisirizvo zvemubedroom chaizvo. Ndashaya kuti chachii waiziva. Because saka like pindikiti is just a word but unongozivawo mashona zvaari. Vanenge vakutofunga zvinhu zvisizvo. Saka chitiudza iwo muridzi wesong kuti what was the message? Message yanga iri pepe yaitaura kuti ndakatizirwa ndisiri ready. Siri ready nekugara nemukadzi because neni sina mari chichi. Saka mukutizirwa meme zvasiri zvekufara. Vaiziva unongoziva zvinoitika pakutizira paive kuti unongotirwa zvehondo. Yeah, of course. Because unenge uchiramba kuti aiwa handisiri. Saka apa papindikitika yaingoedza kupa expression yekuti pandakatizirwa vakangouya vachisongovhura dhoo vachitongopinda nemukadzi neini nemasinha avo. That reminds me of the video. Saka which means kuti vanhu vese vanenge vachizopa matheories avo havasati vakamboona video, right? Because vamwe vanenge vane mawifi yepa next door yekuti video harizodziki plus vanenge vachishandisa mavidmate kana kumboshera masong neshade. Saka you never know, maybe munhu anenge angonzwa song obva atointerpreta zvake ega. Chinoitika ukatarisa kana mubhaibheri chaimo vhesi 1 inogona kutaura zvinhu 100. Yeah. Ikaparidzwa newe unenge uchitaura zvako, ikaparidzwa newe unenge uchitaura zvako. Saka zvezvo totozvida kuti iwo pandichadeliver message yangu iwewo maunderstanding ako yayo saka utoti nyangu vanofunga kuti wanga usingariwe kutizirwa vanotofunga ndizvemubedroom ngavafunge izvo vatori ora ine mainterpretations akawanda because tikavachinja mufungiro wavo inogona kusatanga kuvanakidza kana yo vai-understanded eweyoyo zviri right. Alright. But ndaitaura zvekutizirwa zva. Alright. Saka pindikiti, that was your first song here of watongoblowa kana kuti wakatanga kuimba kudhara, wakatanga kuimba kurini? Ndatanga kuimba kudhara mna. Ndakatanga kuimba zvekuma 2006. 2006? Muri zvinzwe here Zimbabwe kuti. Ndatanga kuimba 2006. Asi takazotanga kukuziya rini? Ndakazotanga chakaitika nchoti ndakatanga kunozikanwa 2018. 2018. Zvanga siri zveloud zvezve. Ndandine certain yevanhu vanga vakundiziva. Wangokuziva mugutu. Saka mbiri yakangoita ichikwira 2019 pachinotanga covid. Ndo pakazowedzera mbiri zvoti vamwe vanhu patakazotopinda mupindikiti pane kakutozikanwa kana ndakutoita. Kanga kutongetwa mugeto mafest chichi. Alright. That's nice. Saka kana wakatanga kuimba like 2006. Saka waitopinda mustudio here kana kuti waingoimba zvaizvo ngoti ungoro kana maybe by then wanga uchiri kuchikoro or something? Ndandiri kuchikoro. Saka ndaingoita zvaizvo zvokuti pakaitwa mavariety show aya ndainoimba ende hapana indidarika. Boza madhanza airowa music energy yenyewe. Energy yainotanga nazo. Zvoti vanhu vese vatakadzidza navo vatoziva hazvisi zvinyowani kwavari. Hazvisi tori zvinyowani. Takazoita zvinyowani kuZimbabwe. Saka ndakazotanga kurekodha 2010 ndo pandakazotanga kurekodha mustudio 2010. Ndapedza kunyora 4. Alright. But watondinakidza pawataura kuti wakatobva neenergy yako iwe utori mufana. Abva ndiri mufana. Saka unoziva ndabva ndatofunga another question inogara ichibvunzwa navanhu kuti Van Choga dzinombopota dzichitize here pfungwa kana kuti mune makarova madrugs here vanhu vanobvunza zvinhu zvakadaro nototi because energy yaonaka saka ndangotirega ndizviunze sezvo wataura kuti wakabva neenergy yako kudhara so maybe unogona kuti explainirevo. Inini kuona zvandakadzidza ndakaona kuti vanhu havadi kana iri in terms of music neart havadi zviri normal. Wakambotarisa kana kuti mabeat ekuamerica aya kana kutarisa vanhu vekuamerica vaive ukada kutarisa maimbiro avanenge vachiita the weekend anouya nebvudzi rakadaiwo mumwe Kendrick ouyawo nepattern rake. Saka ndakangoona kuti mumwe munhu unomona nematatu fese isingatooneki waiziva. Saka ndakangoreadha ndakaunderstanda music ndikaona kuti ndikuimba zvangu apo but kuti ndipinde patoda hora sokuti uzati ndisati yaita mbiri ndaiudza vanhu kuti akumana ini pandichaita mbiri
video rangu richiplayiwa paTV ka munhu ari kubhathroom anonzi chimbomira kugeza uye uzoona zvikuitika energy saka hadzitize but inyaya yekuti kana tasvika panguva iyoyi ndongoswicha ndakutoita zvebasa watoita zvebasa because ndikada kuya ndiri normal dai ndakaona kuti aiwa handisviki because vanhu vaibvunza vamwe vangu vakutosuspect kuti madrugs kana kuti dzinombopota dzichitiza but anyway saka iwo nenhingiri neenergy yaunopinda saka iwo is this your trademark yeafro or tinombokuona umbore wakambodai so saka trademark wakabva watoti ndo trademark yebrand rako vanchoga here kana kuti is just a hairstyle kwauri kwandiri nini itrademark iri hairstyle ndo yandofarira afro angu because kana usori naafro togunongokushachimboimagina yevanchoga ane kana zuda musadaro alright so iwe unoimba hip hop kana kuti unoimba zimtanzwa because mitongo unoda kubatanidzira zvese aina njezvisisi chinoitika pandiri ninika ndakainspirwa nedhanso yekudhara yana Elephant Man nana Sean Paul alright but hip hop iyaya ndaiterera futi tongoti hip hop ininika ilifestyle yangu inini ndoto ukatosvika padeni pako unotonzwa pamusoro wamahip hop because hip hop yacho unotoirova futi zvokutodaro ndo yandototeerera zvokutodaro pane this song yakaimba nemunhu wekugana anonzani koni waipoyo exactly adakatoti akomana aiwa hip hop ndotoirova but ndakazostadha ndikaona kuti aiwa ndikada kutanga kuimba hip hop iyi rega ndidziteerere ndiri mudheni mangu waize rega ndikada kuirova vanhu havaiteerere because tikada kutarisa vanhu vakawanda ka vanhu vekuti vanenge vakakura vachinzwa music iya yakaita sesungura iya waiziya ndo music yedu yemuzimbabwe saka ndikazoda kutanga kuti waiziya vanhu ivavoka vanotanga kutoti aiwa kani ari zvikubohwa saka ndakaona kuti handizoite mbiri manje ndikada kutanga kudhibisa ipo saka ndingopota nchikana daiwo but danso manje saka are you saying kuti like dance ndo iri easy yakupisa nayo kana kuti ameno ndo inodiona vanhu vakawandisa muzimbabwe muno but we have a lot of my hip hop artists kai kutoti even without wambotanga kuimba zimdance wakatanga nokutongorowa hip hop asi takatowaziya saka ameno kana kuti twazi kuside kwako inini kuside kwangu manje handauzozikanwa nehip hop dzaidze alright hip hop wakatozodziwanira mukatonzi imi zvanotoimba hip hop waize exactly but kumashure kwese asi wakatanga kuimba chiyo inini ndakatanga kuimba dance because ndakainspire nana Sean Paul nini but kuteerera ininika mudheni medu isusu munharaunda ainzwa hip hop aitoti ukaisengwa music isiri hip hop aitotanga hora taura inini zvafanini ndavatondofungidzisa inini I was a dancer kubva ntange anombobvira ndamuka ndichimbofunga kuti ndichatoita comedian kana ndichazotoita another content other than dancing but ndakazotoona kuti ndatoleta on ndatomudhisi because I don't want to lie do you know kuti inini kuside kwangu ka ndakaita about I think ndana about more than 15 to 16 years ndichitamba asi pa 15 dzese idzi ka ndane 3 years izvizvi ndichiita comedy asi ndatizikanwa nealmost necomedy you see but then apa pandakadini ndakaita 16 years ndiri mudhenzi wanhu izvozvo vanotoshamisika kuti bro muziko unotamba wasingatozivi kuti ndo zvatakatotanga nazvo you see alright saka iwe why is it kuti ameno nambotaura hangu tokacollaborate nethis guy wekugana but looking at collaboration rate yako haucollaborate nevanhu kusada kufarana nevanhu kana kuti vanhu ndo vanenge vachikubuka chii chinechitika arikona zvinoitika manje ini pandakatanga kupisa pepe ndakatoimba nevanhu vakawanda waiziya saka urikuona vanhu vemuzimbabwe vane problem waiziya amenoti vakazoita sei vamwe zvafanana anonzana napop 10 pop 10 patakanosumuka mulockdown ka inini ndine more power ndiri pamusoro iye anga achiri kuita sekusumuka ndo madezana nakokai here is it aiwa apape anga kutopisa kapa lockdown it was way before malockdown aita imwe live yake so ndobva ndatomupa kolabo waize usadaro zvekutodaro ranga rakaipa kolabo iro sekuru akazongoti akunopisa ka ndobva ari delita waize kunoti kongomarera nemufana wayo anza nemufana producer wake anzi like vapana vave vakabva vadhilita song iya usadaro vamwe handichataure but vakawanda vakanodhilita masong aya but ndakangoti but why is it kuti nyaya dzekudhilitirana maproject nekusabudisa maproject nekuti vamwe vanenge vachiti handichado tiri buda asi takaimba tese kasi tori nyaya inotonetsa pamaartist kana
because I'm remembering kuti Pop Chen akambozvimention futi I was seeing one of my lives ake achara nyaya yekuti song yake na votes here wakazomutera ku UZ takatoya nemamonya chichichi waiziya saka nyaya dzekubudisa masong kasitse muZimbabwe manje vanhu vemunombo vanosaizana avaziva kuti mbiri inodayo ichidzika because mbiri haisi yemunhu kai saka munhu anenge akufila kunge inini ndini ndato muhombe kumbiri dzedze but mbiri dzedze ndedzamwari ataurako because kune vamwe vanhu vakatoimba kudhara hatichatovazive vaizeakutoteerera music dzavo saka muno muZimbabwe mune problem yekuti munhu ukanoimba naye akaona kunge iwe zvinhu zvako zvikuita zvinge zvekudhakwa song iye haaiburitsi antoidirita urikana kukumbira munhu ona chi kukumbira munhu kola pamuZimbabwe zvafana nekuti unenge uchitotanga wati uyatira tese waize unenge watomunyenga waize saka ndakatozoona kuti aiwa hazvina basa waize ndingofunga angu ndaita skiti kana taswera tichimhanyana natokoloshi paya taita skiti wozongotodzoti tadelita tozongotodzoti tadelita industry is tough zvokudaro but kumaskits ndakatoona kuti vatori ne1 love munotoita zvinhu zvenyu muchiti collab hatinawo maproblems edu ke watoriko vanhu vanotozviti inini hangu handizivi kuti vanhu vanondononge ndiri papi but then inini am that humble person wekuti I just wish kuti kana ndikazoita more famous kupfuura pandiri inevha unogona mukawapera but I just wish kuti ndikazoita more famous kupfuura pandiri ka munhu wandinoda kureplicata ka ngoma Prayzah kana kuri kuti wakazviendera kuchikoro ka if uri wakambonzwa zvinhu zvaizvo kunzi never meet your heroes ini kana even ndisandane zita ka vanhu vakawanda ndaisangana nawo ndozochidemba kuti ndambomhoresere zvangu unotanga kutomumaka musiwo saka panyaya idzodzo kanzi ini hangu side kwangu maskits I think kuti I tolerate everyone andina munhu andoti handishandi naye because akazoshandana nani nguva ndisingafarira but though ndine munhu one hangu munhu one iye akamakwa nemacomedian ese muZimbabwe aiwa munhu one I think zvekutoti even kuri kuti macontent creators ari kuona this podcast ka they can easily say kuti munhu iye ndiani comedian akamakwa nemacomedian almost ese let's just say 80% yemunhu muHarare you see alright so chimwe chatadobvunza edu tata kutotaura zvimwe zvinhu saka muindustry makatoma zvekudaro ka zvekuti usvikopa kuti even nyaya idzodzo dzekuningirinza dzekuti mumwe anenge achitozvononga ari pamusoro kana kuti chi munosangana futi I still remember I think ndakaona mapost muchinzi manga majombera kujoza chii chachakuitika mapromoters here chii vakushaya mari yebhazi majoga aiwa isusu mari yebhazi zedu takatina because yanga iri first time yedu kuenda kujoza saka takatoti kuti tiende kujoza kuti tisina mari yekudzoka vanhu ava hativazivi anga ari ainzi mastermind antombohosta mashows here from maartist emuZimbabwe achikana kuti ndima mutori first anenge anombohosta but meno igeto youth waize anga akatirongera mashows saka aiti draw mari but munhu wandandinaye ninainzi DJ Lava napa akandodza kati uyu mufesi igudo saka aitipa zvekutipa mari yedu ka aiwanzotipa 3/4 osara nekota nemukota saka akazotivhara makota aya saka unoziva chakaitika kuti takasangana nemumwe munhu aita kunge akauya kwatiri achiita kunge fani apa tisiri kutoziva kuti content creator ise tikumuudza nyaya anga ari content creator atori palive chamwari ndokuzara kwakazoita nyaya kudii ndakutotanga kufonera uzinzi wastaka but munhu wani content indi atofunga kuti mafans because isi tachangopinda muindustry tatisingazivi kuti kune vanhu vanonzi macontent creator ndiani kwakaita nyaya aunokwanisa kumutaura hatigare tamuziva because tinotomuziva hamunomuziva usadaro unomuziva but I think kuti kana iye akakwanisa kuita authority yekupublify zvinhu zvakadaro without your consent I think it's also okay if you just say kuti ndiye akazviita because munhu wese anenge aruziva maybe ndindasarira zvavo unomuziva amene kasini kemafuneral chakadaro ujoza kwaize alright asi wemunomu muzimba anogara kujoza ikoko indesatoziva kuti ane mazipeji ane mazivanhu ndatozotanga kuona hora handinenge sida kuudzwa kuti ndiani but anyway because ndiri kutira kufunga maybe togona kunge takatoshandidzanawo maybe nemunhu but handisi kuti hangu kuti mastermind aripo atori netumwe tumari twedu twakasara but ndoda kungotenda DJ Lava nava kuti vaimira neni vachiti aiwa
kupa mufana mari yake wese akazoti draw hake imwe ka but imwe akatipa zve so which means kuti maybe that's why wanga wakahonda madays acho pamakazotanga kuzobuda madhiri matanga kusimba simba takuona makusimba chichakaitika like paart kuzoti mama kugarisike mamusingacha kana kuti yandzadza mari ukaona chinochitika wanje pape pana ndakaona pana ndine stress yekuti ndichapindawo rini nemangoma because ini ndiri munhu akatanga kudhara ngoma waiza tichiimba mangoma aya kudhara ini ndakatanga kutoimba mabhuti ekujamaica muno muzimbabwe musina ameno vanga variko but kumareni kwedu kwakusina anogadzira mabeats waiza taitotora mabhuti ekujamaica aya maenemy lines nini waiza ndo pataiimbira saka inini kuona kwake yakatostresa kuti ndichaita mbiri rini but anongotenda mwari kuti wakazokoti aiwa chiita mbiri mwana but zvemusic muri kutodya mari kana tangofanana nesu macontent creators like mari kutouya kana kuti mari iri kuuya alright aiwa because zvemusic zvinoenderanawo nelevel rauri but inini nongotenda mwari kuti palevel randiri iroro achandiendesa pane imwe next stage alright alright wangochitaura nyaya yekuti waiterera nani uchiri kunda kukanganwa ana elephant man nanashon paul andika I wanted to ask kuti saka ndiwo vanhu vakakuinspire art rako rewo energy here kana kuti wakazongoita create your own kana chii chakainspire art rako iwo chakainspire art rangu inenika ndiwo ana elephant man antonzi energy god Jamaica alright kubva kwaita anonzi ninja man Jamaica futi vanhu veenergy but ini ndakazoti aiwa vanhu vaenergy yavo ka ndoda times aka 15 ndakatanga kurova majaiva asinganzwisike waiziya because inini I believe kuti with this energy one day ainotanga ende futi ainotanga iri energy yakanyanya zvokudaro ndaitorova madhanzi zvokutodaro samazotanga kuita muchitutsira kusvika zvazosvika pazvakasvika ende chakazondipa shungu futi ka madhezi iyayo ndanda kunobirwa art ngokubirwa art nevanhu what do you mean wakubirwa art ndakunobudi because pakunobudikira paipai pane vanhu vagara vanenge vari muindustry vakanoonera kuti uyu mufana pobva vatanga kuita ngwakubaka ati kangu vachidhikirini saka ndakabva ndazoti aiwa top up energy zvekuti havasviki vanobva vatofuchirwa pasi kuti aiwa uyu ndiye muridzi weenergy alright ndiye mambo wayo alright another question atinofunza vanchoga ndekuti pama-new school artists varungorira riro mazuva the likes of tina junior Spragga, Rana Ruzi, Hulengende, just the list goes on and vanana Senwave and stuff and iwo unokwanisa kutipo here your top 5 kana kuti chingomenshana manames kana usiri davo patop 5 wonguti hatisi tinozochoose hedu kuti number 1 ndiani kana number 2 ndiani ini hangu panumber 1 haana ngende vaiva vakaipa zvekudaro here zvekutodaro vanhu vari kupisa alright zvekuti saka which means zvekutoti if it's a collaboration you'll be down nototi aiwa bonga tore collaboration but handisi kuti hangu vamwe vari kusupisa new school yacho yese yakatsamwa najunior Spragga madedido havese vari kurova but Hulengende yai saka uri kuti ndiari pamberi pavo vese here kana kuti ndinongonzwa mastreet achiti ndivapavo kana kuti maybe ndo genre yaunonyatsofarira because Rana Rose is doing Rana Rose kuhip-hop ini hangu ndiri munhu wehip-hop Rana Rose arikupedza kuhip-hop but zvemajority yevanhu vakaona because ana Hulengende manje vanozoimba zvimwe zvinhu zvekuti hazvizobate one side zvinenge zvakabata wese ayese ana testimony ana ibvai iye unaona kana Prayzah achitoita kaskitera ibvai iyo sasaize izvozvo vanhu vakuru kana Prayzah of course saka which means kuti utaura kutoti munhu wese anotomenshona Prayzah munhu mukuru ka because wakambomenshonwa futi Prayzah wangori pavidhiyo aiwa inini Prayzah nandiri wangori pavidhiyo ere meda exactly alright wakamenshona na Winky D pareply ndaita energy vanchoga ndati mukomana asi munenge makamborira wese masvitsi because Winky D is a big name ka iwe ndakatoraara because song yakabuda kuma 6 morning ndakatofonera zvikanzi wainzwa ere song yaWinky D waize ndikati handisati waize ndobva because mamistiko akaramba achingopinda ndobva ndazongoti arega ndidairi
pandakadaira nchinzwa nyaya iyoyo kandi chinoinzwa so ndakafara singaiti saka wakazombobvira wambowaonere ngoma yewingidi kubva ipapapo kana kuti kusangana navo handambosangana navo but since reply ndakangotaura navo painstagram ipapo vakatoreplya po saka before waimba song yako wanga wataura newe here kuti ndichazokuimba kana kuti wakangokusurprise yangatori surprise ye ndozvatudza ndakatoita zvekutofonerwa chinzi inzwa song yauri kubhigwa and then pa those videos ekwana Prayzah how did you link up papa vakatondifonera because I noticed mangori it was you wanana booties is it nana Fantani because papa vakatondifonera waize ndikati halo zvanzi ndiri Prayzah so that like iye personally ndikati aiwa because isusu urarachi bofonerwa na Prayzah isitatogathi mageto it's a drawing noise wakatombofunga indakatoti aiwa Prayzah upi kochimbomira Germany tukanzaiwa ndi Prayzah ndopatakazora tichifonerwa na Prayzah inini kunzi Bloomshello na Prayzah inango I admire Prayzah like personality yake unozo kune munhu wekuti even besides music personality yake the way he presents himself pamberi pewanhu unyasona kuti inini ndamboshtaura futi ndakada kuita that bigger I'll be like him because santaura kuti ne haana pride urikona hora dzacho manje andakufona chete payapeka anogona kutoti every new year anotofona utoti wadi mfana wangu wapinda ere mugore edzo tototi handapinda mukoma Choga handidi kunyepera inini hangu inini ndiye munhu wandisiri kuti wekuti ndakamuona paroad apa ndikwati kuenda paari I know kuti haambondipe gokora zvekudaro waiziya but zvekuti to be honest I don't want to lie Choga izvi ndine script randakachengetera iye chete iye chete and I'm going to promise kuti skit irororo ka rinofanira kuita more than 500,000 views skit iro and ndakatotichengeta serious ndikutokuratidza meton ndakatinyora I think it was last year zvekuti ndakangosangana naye wherever to ari paping anga ari pa filling station ka trust me andikutokutaurira irape ndokutaurira uzvona Prayzah uona ndokutaura mai kuti nentorine ndiye munhu one wekuti pama artist ka not kuti wamwe sandida hangu kushanda nawo but then Prayzah panchamuona ka I'm going to do anything kuti makamera abake ameno ndichaita sei let's hope kuti ari kunzwa wachabvuma I don't know but ndine script nyama waiziya and then you were also mentioned pa this song Holy 10 kudhara ameno mamuri mafriends na Holy 10 kana kuti akangokurawo surprise yake tikona ngidi geto redu rina Choga chaitika pepe manje ndaipisa pepe angasati akupisa saka kutomenshena kwezveka aitoda fan base because ndikutoremember umwe munhu pandakanoposta ka manager wangu akati wapostire waiziya wapostire mfana uchi arikuto murukazi arikutotsvaga mbiro ndikafunga kuti ari kunyemba because ndakazomboti after that song ndikazoti onaka ngatigadzirei ngoma waiziya because hanini hip hop zvangu ka ndogona kusairowa but muZimbabwe munomu vapana vaya vaimbe hip hop vanhu vakawanda vari kuimba hip hop havanikunde hip hop usadaro ndokutaurira saka kutoti hip hop yese vanhu vese vari kuvanana including vana Blink 4 vana Rose vana Chitaura vana JT Holy in terms of vanorova hip hop wakukwata handisi kuwakwata but zveclash kudhanza handisinoita clash clash aiwa vadiki vapana usadaro ndokutaurira hip hop aiwa deba pane chekuridza tambochiti yo indakuzati ndoswera nchinzwa hip hop ndoiziva zvekudaro kudhanza ndokwatokuzira handinzwe hip hop yemuZimbabwe aiwa yekuamerica naKidinga naKendrick Lamar veve waiziya saka ndakazomusendera song ndikati ona kachichichi after the song geto redu rina Choga ndozati everyday yangoti ndiri studio ndo ndatozoona kuti ainyoka ndasiyana nazvo usadaro waiziya saka papa munhu aito kwete kuti akati ndefara kuti aiwa munhu aitotsvagawo mbiri nenew waiziya because ndini nandiri pahiti nguva iyoyo iye akazoenda kumberi zvekudaro waiziya but bo ndoenda kudzai muZimbabwe yaye kuti vanhu vemuZimbabwe vanokuda uchiri kupisa but vanhu chavasingazivi unoziva kuti zvafanana kuti artist ari kuimba izvozvo vanhu vari kupisa veve vakanotora alright kana artist akarira kudhara uku 10 years ago song iyoyo inoita hit mda
Wose pane pasangana munhu agara uyu wekudhara unogona kuti apera but anenge aine fan base rake waize iwo bvaitiwo fan base remazuva ano rekudhara rera raiterera uyu nerakweyo zvikasangana yiti muzimbabwe havazizive manje vanenge vachifunga kuti vana vachirira vacharamba vachirira votoenda kudenga nekurira iwe iyoyo pakaipa saka mawani saka chimwe chakadobvunza saka mune bebe here Choga kana kuti makatoisa pakisheni ive bebe ndinani une bebe saka hausati warora aiwa ndisandarora neindastry yedu uona chii une makore manganiwo aiwa makore amwe andizotaura makore arambwa makore amwe anditaura but ndiri wekare waiza ndiri muno wekudhara saka wakura zvokudaro ndiri muno wekare 30s 40s handizotaure age but ndiri muno wekare but habisiye ndichiroora iza because ndadambonazotsvaga because unoona industry kai paunopinda kapane pachiuya vanhu iwe unogona kufunga tiri kudiwa but vanenge vachida mbiri wese saka takaita ndakatombodoko atakawo ndaida kutouya unoti Choga ndichimbondionawo inbox inenge yakazara vanhu aunyepe saka ndezvekuti isusu problem yandaira ndeyekuti taifanira kutanga taroora tozoita mbiri saka utoti pakatobhaizika kuti takatanga kuita mbiri waize saka unenge uchikosangana nengopi chete waize vanhu vedrawing zvemuraundi but aiwa sunisuni ndenda kanda makanda pakisheni saka mukadzi wauri kuroora like muri same vibe here kana kuti iye atori mukulazi zvokuti atombo inini nditori mukulazi utori mukulazi munhu weginde kana pasiri pavidhio ndo paunopinda mucharacter but munhu wandiri kuroora ini zvangu mukulazi anonzwa gospel chete usadaro saka anenge asingatoteerere music yababa anoiziva but anongoteerera gospel chete waiziva iwe unoimba here gospel anini gospel ndoita yekukanda apo neapo because nandotobvunza kuti how does it make you feel kuti unenge wakuzonge une mukadzi anodini anoteerera gospel usingaimbe gospel asi zvako dzako achito zvoti anogona kuti achitobva kunzwa mahendereka pakupinda Choga vati apa uri pasaidi muri pamubhedha vaya makadai anotodziziva waiziva zvokuti anotombondiudzira kuti hakuna chii pakuda kana rimwe artika rekudaiwo waiziva bebe saka alright but muindasi saka munombosanganawo nemachallenges ekutsomwa nemabhebhi chichi and stuff unongoziva how it is ayo mabhebhi anotsoma zvokutodaro anotsoma zvokutodaro because mabhebhi cha anongoda imari saka ipo pauri kutsomwa ingoziva kuti parudiwa mari saka iwe usazofana ufamba utotanga utozvipika kuti aiwa ndikutsomwa nemabhebhi ndakaipa aiwa una kuipa but mari bhegi waize zvemuzisa atoona manje zvapangododichi ndinoda kuti zvoni ukona pane mufana uyo anonzi mufana ari kupisa mazuva ano gostimage chani mufana ati mufana uyo anga asadaro mwa aita sei unoziva mufana ndakatanga kumuzira kusolid records kwekwe ndokwandakamuonera zva ndaitosvika pamwe pacho simbu solid ka anenge asipo wese ndotonowatengera sadza vafana vaive but panotaura history dzake handimensheni kuti inini song yangu inini yakaita kuti alright song yake kutanga kuplayiwa paZTV yanga iri song yangu yaproducer inini waize inonzi amainoma yechiti amainoma ndeyechiti waize but iye manje kana nanhasi anombobvira aiwa ndakazombomufonera manje apo ndikati onanga mufana wangu ndoda kuita se ndoda kurova ngoma ndobva ngonditi ndiri pakona chakati chamwari ndakazonomira papo ausadaro asadaire furo ausadaro waize ndo mamwe machallenges atinoisangana nawo saka muart industry mune kutopanana gokora vamwe vachitaiwa tapa musoro pako saka da uchadeserve because izvozvi ndiyari kutobuda maitsika ndakati sezvo mufana wangu ndaitoshanda naye zvekutodaro waize madhezi aya ainzi soja
so kuti auchabure mahits inini aiwa izvozvi 2026 ndichatobura mahits achatyisa nyika inoyi todaro. Alright. Chimbotudzwa ana recent ningirini lukangana song yacho recent song yakabva kubuditsa manje pane zvanoda kutovhunza about it ichi ipi yacho pane what's your recent song izvizvi akawanda waiziya pane these ones ari kutrend apa uri kumboposta pa TikTok chichichi alright anyway vanhu vari kuvhunza kuti vangonzwa inini hangu kuti vanhu vari kuvhunza kuti hapana apa ntuma but then ndakaona comment section kumbika vanhu vane ma-ideas ekuti vanchoga urudzise vanhu vedu vakutanga kuimba zvinyadzi kana chichichi what's your take on that one vanhu vaiva vatsvenyeri vari kudaro vari kuita zvinhu zvakatonaka panyika panapa zvatori nyika ikanzi yaguma nhasi vari kutoenda kudengere vanhu vanenge vachinyora usadaro endo kana watarisa vanhu munhu wese mutadzi munhu wese ari panyika panapa mutadzi wese but ukada kutarisa manje comment section yacho vanenge vari macomments anenge ari 500 vanhu 200 ndo vari kuti kufurika vamwe 300 vachisimbisa malikes anenge akanyorwa kanonzi 15k likes saka vanhu iva vati vateerere ndo chekutanga. Chechi2 music yavanoteerera yekujamaica king of dance wekujamaica anoimba nyaya dzei but vanonge vachiti maybe I think maybe nyaya inenge iripo ndeyekuti culture yemuno muZimbabwe or something right tiri muculture yemuno muZimbabwe ndo zvandakubvunza kuti vanhu vaiva vari kugonera mwari here kana mangangofanana futi vanhu vari kutora vakadzi vevanhu vachienda navo kumaloji vachiita sei waiziya tuma under age vachiita sei waiziya wozotanga ndiudza kuti hanzi ndii ndaimba zvisina basa aiwa kuna zvinhu ngavamiswe ngavatange vambozvigadzirisa life yavo wozotanga kutaura izvozvo waiziya ona level yacho ndaibata kana kuamerica kwekwe ndo zvinhu zvavanenge vachingoimba waiziya but handisi kuti ndo zvandakuimba ndangozviimba nguva iyoyo pane yaizvida waiziya but izvozvo aiwa patori nematracks ndanzwa that reminds me pamucomments ipa pane umwe anga kutotanza nabvanchoga makutsvaga mbiri nekuimba zvinyadzi aiwa ndositsvaga mbiri ndakaiita kudhara alright waiziya handisi kuti zvangu Zimbabwe yese inondiziya because hakuna munhu anozonzi akuzikanwa nemunhu wese wese hausatomboona kana mabhiti pepe munhu achibvunzwa kunzi Ricky Ross uyu obva ati ndi Mr. T of course exactly handizoti ndiri kuzikanwa nevanhu vese kune vamwe vasingatondizivi but inini vanondiziva vanotondiziya handisi kutsvaga mbiri aiwa mbiri handisi kutsvaga but yo right pane question yandabva ndaremember pane big question yandaremember wataura kuti wakatanga kuzonyatsotizikanwa uyo mbichana 2010 right 2018 exactly sorry 2018 andika 2018 wati waingozikanwa zvesociety yawaigara kwete yandaigara ndo pakatanga kutoputika mbichana uchingodai so timwe tanendine mwe mufanhu wangu akazora imba nequestion yangu ndipe kuti iwo directly unobva kwaMutare reyo because inini am from Mutare but kana uri kutaura kuti wakatanga kurira like uchiri pasi uchiri musociety chichi isusu vemaMutare hatinokuziya sei takazotanga kutokuziya globally muZimbabwe inini manje 2018 ndaisaimba nechiwasu waize ndine mufana wangu mwanonzi uri muwasu here iwo first inini ndakazoadoptwa kuchiwasu handisi zvangu muwasu hausitori muwasu wale unogara kwaMutare wakaigara kwaMutare wakakura kwaMutare here kwaMutare handakukurira saka unongochipakomano pamuzviiti sei kuiwo inini ndandine mufana wangu waize aizislayo kwaMutare tongoti madhezi anga ari manager ndiye akandiudzira akanditi ona mwe wangu inini ndairova helmet mudare waiziya ngoma dzedzena ana anzi chi ndakuziva mukandiona here nanomle mugonyeti isu tiri here sataura zvekupenga ana kidhi waiziya uchida tamburusi nesu tokurikita hatimbokwaka takabva nekokubhikita waiziyandodzataivundutsa izvezvi wanondivundutsa ataiziya akazonditi ukona chii muZimbabwe matiri kugara mwanguka vanhu vemunomu vakakura vachiteerera music dziri soft nesungura nechi saka ngatimbobveiku ikoko dzatoparira idzodzo timborovawo dziri normal ndo pandakatanga kudzidzira chiwasi waize ukada kutarisa inini music yangu iya yanapindikiti vaive ndini ndine energy but maimbiro aneni chitoita anenge achitoflowa paridhimu zvakachila ndo zvandakazwa nemufana wangu kuti imba zvinhu zvakachila but iwewe ita sepenga ndo pakatanga kundidzidzisa kuti chiwasi chikunokomana yekwa muzviti
ndobva ndatozotanga kuenda uko Mutare ndinoona kwaMudzviti chi songo singatopa zibi wangu watoudzwa wakatanga waudzwa ndakatanga waudzwa ende kutotanga kurira kwangu paredhiyo ndekwaMutare paDiamond FM na DJ Tinashe ndiye munhu akatanga kundiridza kubva nchizvaro alright kwaMutare ikoko 2018 iyo alright saka ndakuchitoona kuti maybe ini ndaifanira kunge ndichita maskits nechiwaso because inini I was never appreciated nemanhingiri nemaradio stations kana whatever kwaMutare but ndatangotoappreciatwa neglobal muno muZimbabwe amwe kubulawayo Harare serious nditokutaura I have said it before but then ndozvanditoshamisika kuti iwewe wanga usiri kwaMutare but wakatoappreciatwa wakatodini wakatowelkamwa nenyaya yechiwaso sa maybe ndaufanira kuita maskits nechiwaso ini mani handigone changu chiwaso zvekutonda atoti deep asi ndoko ndakatobarirwa isi saka unique is a strong word vanchoga chingoti chiri funny chiri unique chiri unique zvakutika vamwe vanhu vekwamutare ka vaitonyara nacho ukatozvitarisa vanhu vekwamutare vamwe vanhu vanotonyara nacho chiwaso chaiche waiziva but ndakaona kuti aiwa chinhu ichocho chamusiri kuda hunzai kuno utobva watichiita art pindikiti ndakaona zvedingabvezera waiziva vanhu vakatakatodakirwa toti waso chichirikati adapta wakakwanisa kutoadapta nhingirini a whole accent yaunga usingatauri kubva ubarwe kuti ukwanise kuimba nayo alright so unokwanisa kutiudzawo here kuti where do you see yourself in the next 5 years wambotaura kuti muri kutirongera mahits but tiri kuziva kuti apa mamamboti nyarare mukoma timbotipa energy yenyu yamamuchiti makakwidzira yakutonge yakudzika futi what's happening aiwa yanga yadzika kumashure but kubva January chidayo zvekutokwiri zvekuti iri kudzoka zvekuti in next 2 years hanhu kunyebere ndenda kurira international because ini ndakazodzidza ndikaona kuti kuimba zvokuti everybody who is open gonna listen this a tune don't pop up the tune because I'm not a cartoon zvechirungu zvaizvo auende national baba panda chinhu chiri unique saka ninika ndiri kutaura kuti naMwari neenergy kai ichasvika international zvokuti for sure ndenge ndichionekwa nevarungu vachiti even anonzani our late father ningrini Mutukudzi todini everyone yanga varungu todini chirungu kachaisi saka nini ndakastarta kuti because takaenda international tichiimba danzo right because danzo yagara iri kuJamaica sa music yedu inofanira kungoita kungoita zimdanzo but ngatingoisiyanisa neJamaica saka I think music maybe zvinozosiyana necontent because content manje kana uchida toti I always see kuti international content angu kana ari maskits kana kana even dance videos andinoita ari international anowanzobhulwa kuTikTok Instagram neFacebook saka vamwe vanhu vanogona kutoona but alright zvandotitaura kana ndinogona kuita video rine 19 million kana 20 million andika but risinganyanyozikanwa nevanhu wari munomo risingatombotauri because unozoti tifamba kana unonyazonoti video iri vanhu wari receiver zviribo you see but ndogonoita video rinogonoita 19 million andika but risingambotaurwe mastreets ndoita video rinoita 2 million kana 1 million kana 500k chaichai but kwese kwandiri kuenda zvichingonzi mati pari kudhurapo chakadai so you see zvinenge rarelata nevanhu saka maybe zvandotaura ndezvakuti zvinosiyana nekumusic because kumusic uritaura kuti unofanira kunge utori uchiaccepta culture yako uchitaura neshona iyoyo kana chiri chindo kuti uite international but isusu takataura shona manje ka hapana maamerican paanotinzwa right kana wakuimba chirungu ka tiregera kutora accent yekuamerica utisi kuamerica imba shongrish usada zvinongoita manigerians atirenyeri different yeah manigerians aya anenge achimba chirungu chedrawing but izvozvo handisi even pako actor exactly zvangofanana alright song most viewed song in the world Despacito ina ndoziva kuti zvinorevei but ndo favorite song yangu yandotofarira nana Gangnam Style vaya samuti unototera Despacito ere munda inendo ndakuza ndotera hip hop ana Kid Ingwese ana loya uvese wana Despacito they seem to be soft for your taste kayo ndo Jamaica chichichima hardcore kana atikare energy Jamaica yandowanza iterera chida kuenda ku show wozine madance angu aita zvekupractice kwaka but ndo trainer saka ndoenda ku show freestyle ndotanga ku trainer waize ndanga watomboenda uno trainer ndotanga kutraina ndichiterera mazisongo kana uchiti kutraina urova like training yaye inenge yebhora
aiwa Wakuda kuenda training pastage. yemadhanza angu because Alright. madhanza ayo ukasatraina unogona kuminyuka kudhara ndaitombominyuka You mean unoriesa like kana upractice. Alright, it's fine. otherwise- Ndafunga mautoro wa training kana mutombo tsunda matai kuti uda kuenda pastage. Alright. madhanza edu yaya Alright. saka hip hop yayaka imusic yandoteerera daily idhanzo indochererana ndakudaita zvebasa. Alright. Then overall pama-artists ese muZimbabwe waunoti uyu handiye the goat, I mean, side kwako. Besides you, alright. Waunoti uyu anotora chimuti zvaizvezvi. Ndinati kunyebere waiziya vanhu nyaya idzodzoka dzinodetsa. Aiwa. Alright. Wachitaura two, alright. Two. Waungoti aiwa zvaizvizvi kana akwati zvaizvizvi ore ngatingoti overall this is the goat, greatest of all time. vaWinky D navaJapress ndopapa nenyaya ipapa wakwesinotaura hwani because vese vakakusimbisa uku uri kuvidhiyo uku wakamentiononzi energy saka handina wandinoti uyu kana kuti uyu vese vakaipa. Alright. Saka hapana unoti number 1 number 2. Aiwa vese ndongovaisa padenga. Right. Obviously one wandocha vasinganzwise kuti togonongodiwa tese kuti vanhu vanogonongodiwa nemunhu wese like munogona hapana need yecompetition. Vanhu ndimunozongesa competition but ndimunozongesa competition but maybe ndo art racho reart rekuti vanhu vanenge vachingoti plus ndokuti zvinakidze futi exactly because tikangokuti izvoni mese chichi aiwa isusu tisinozoti vese but mafanzi ngataure zvavanotaura. Alright. Saka izvizvi muri kugara padhen kugara padhen wega kana kuti uchiri kugara namaparents sezvo wanga uritaura kuti hausati wakanda vacation. Aiwa nemaparents ndakapedzisira kugara nemaparents kudhara maparents angu akashaya kudhara. Very sorry for that, very sorry. Saka ndagara ndaingogara ndega ndongogara ndega. Alright. Saka amen hapana zvaunokwanisa kuudzawo here ma-upcoming artists kana whoever warutira kusimukirawo amen any piece of advice yaunogona kuwanga wasirawo kuti wadini wazive for the future? Ini ndongoudzawo vanhu varikusumukira kuti ingoita art rako aiziya one day ukangobhilivha mawo zvinhu zvauri kuita iwo unobudirira one day. Alright. That's nice. That reminds me kuti ndiri kufunga kuti chiko ndobva ndati futi kana kuri kunzi uri kuita art uchiteedzera munhu chiregera kusaiza munhu iye respect. Exactly. Watoenda pana ndoda kuenda chaipo chaipo kwete zvekuti because zinozona ndotaura kuti I've noticed kuti do you know kuti ma-artist ari big andika muno kana kuti waane ma-decades wari muindustry waane nguva wachizikanwa andika do you know kuti even kuri kuti akaita gore rese arelisa one song kana kusarelisa it's easy for him kuti iye akwanisa kufeature nean upcoming artist. Why? Because anenge ari kudini anenge ari kuona kunge chii my ancestors ava takati taitovaona kana patv tichitori kana kumagrade 2 kana tichitori paform 1 ndopataivaona andika and then wozoona munhu azopamberi pako for that moment of time andika maartist anenge achida kutira kutora talent here kana kuti anenge ada kutira kuteka advantage kuti varamba vari relevant mugame or benefit inenge iri kuna upcoming artists ari kuimba nemunhu mumwe. Benefit paipa iri kumunhu wese because uyu ari kutonakidza new generation ari kutopisawo zvokudaro wekudhara uyu ari kunakidzawo new generation nevekudhara vaive saka pavanosangana mafanzi aya anosangana chinhu chobva chaita chihombe hapana kunzi pana rutoriwo advantage kana kuti chii ende itori benefit kune uyu ari kusumuka uyu kuti aimba nemunhu agara ari kutobhilivhwa because panyaya dzemusic unofanira kuziva chinhu wani haisi nyaya yekuti ndokugona chikuko inyaya yekuti uri kubhilivhwa here iwe ukabhilivhwa iwe nyanga ukatanga macho waiziya because uri kubhilivhwa havasina basa nazvo kuti zvakaipa kana kuti idrong ndozvinoitika pazvinhu kandofungawo kusati kwa. Alright. Aiwa ndapabata anyway mazvinzwira muri yeZimbabwe it's your man bro ndandina Van Choga mukomana we-energy ndakaita energy Van Choga aiwa energy yedu munotikunda pane rimwe video ndamboita ndichitamba ndakanzwa comment section yese kachiti energy idzo ndidzo kaVan Choga chaizo ndakati oyo guys saka until we meet again mangomono mangonzwa ma-struggles ese ari kuitika muningirini mu-artist industry even mumacomedy even any type of content or any type of art mangonzwa zvinhu zvatiri kusangana nazvo. With that, peace out.
It's a funny Choga. Roger Pote. Vachkiwa netsananguro baba, vachkiwa netsananguro uyai muone. Tsananguro here, vachkiwa netsananguro baba, vachkiwa netsananguro uyai muone. Kanuona ndoshaura mizvanyanya, ndakutotegaira mukanya. Sawira wangu wepamoyo anondishoropodza nevamwe. Upenyu hwangu zvakaoma, ndakapa mukana vanondivenga. Ngauye kubasa votana foni, tagai mumwe uya zvigone. Vadyiwa netsananguro baba, vadyiwa netsananguro uyai muone. Okay. Igospel here ichiko ichi. Aiwa Igospel here baba. Alright. Aiwa tipe chimwe. Saka rega ungori kuti munhu wako sezvo achitenda hip hop chete. Mwana pakufamba atange nenano. Kana pakufimba autange nekuvhunwa. Kuzoti kuri kutya autange nekuguta iwe. Sipi yedoro autakwe ipapo. Kana mba autange nekubatwa. Kana mba autange nekubatwa. Hand. Aiwa tenana. Aiwa tenana. Next to me DJ. Utikwadza mani. Aiwa. Mahora here. Ati kupedzera ndakutoswita. Unomecha sei ndi chakwe. Iri muropa. Aiwa itoiziya zvei. Nevakomana vekwanzviti skiridandankidakidaga zvikanzi ndikati K Johnson ndipe kiri kwanda vindikiti ngore pindikiti ndatizirwa kaninga chivhindikiti ndakatange kugwara kebhirikiti my way your way pindikiti bombo